muri Zimbabwe ka izvozvi 31 tina manager Edward Mahlatini handitika manager weDBI Expresso, timu rakasimudza zvichirema tisina mari raivepo timu iri. Tazoita mari manje 13 ro ndo vakatitsigira kurova hitmaker Shumba Marwadzisa. Reka ndimbovatsanurira mudhara. Hapana anoziva Shumba makaindepi, hapana anoziva Shumba makaindepi, apa marwadzisa, apa marwadzisa, shuwa marwadzisa. Ndo vaivepo mustudio tichistragora nayo. Hapana anoziva chii chakadi chakabaya ende chii chakaitika. Shumba vakadi vakarwadzisa. Saka izvozvi tiri kuuya nayo kuseri kwemunhu kwaita Mwari.